Tambo wakatama. Tambo wakatama. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira masini nyama yaro. Ndakamhangarira masini nyama yaro. Pamusoro pekumhura unhu wangu. Pamusoro pekumhura unhu wangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Ipai masini. Garai papo chandawanai. Sumzari unorugoji. Indonzi masini nyama yaro. Indonzi masini nyama yaro. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Uzvidairira zvekumhara tambo wakatama. Kuzozvidairira zvandikumhara tambo wakatama. Kuzozvidairira zvandikumhara natambo wakatama. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimi kundinzwa. Right. Mai tambu wakatama. Taurirai dare nyaya yenyu yamakafundira mapiri. Pamusoro ivedare rose nevanoremekedzwa ramambongezi. Ndoda kutaurawo nyaya yangu inini namai Alice. Ndofunga kutanga kwenyaya yakatanga ichida isoni. Mai Alice vakarwa nevamwe mai anonzi mai Kwidzai voice yenyu mbichana. Right. Gaga moda pa main points yacho. Zvino nyaya yangu kamunhu waMwari mambo yakareba kuti tizosvika panyaya yacho chaipo yakati rebei. Saka ndinoiziva yese. Ndokumbira kuti mundipewo nguva ndakutokumbira. Ndofunga mai Alice kutanga kwenyaya vakarwa nevamwe mai vanonzi mai Devi. Nyaya yenyu yavarwa. Ndobvira kutanga. Toda yenyu navo. Ndobvira manzi vachitaura nchiti matangiro enyaya nditi. Kuti nokuti ndikatangira pakati aiwa baba inzwaika. Ndo matangira akaita nyaya dzacho. Handiti maona. Saka ndati ndokumbirawo nguva. Vakarwa parodhi baba vakabuda handiti. Ndobva vamirawo parodhi. Ndakazongobudawo zvangu ndikaona vanhu vachirwa. Varwa kudaro baba vakatiwo mai ava vanyanya kuti vanongorwairwa nevanhu paraini. Indava ndichaona muridzi wemba ndimbomudza kuti chimbotsiurawo mwana wako. Vakazouya ndobva watanga kutuka sekura. Zvikanzi mudhara mukuru we60 years achena vhudzi repasi nemudenga kuda kundidzingisa ini pandinogara, kuda kuti basa rokundikwira ina gondo waturuka achituka sekura. Sekura vakanditi inini ndikati inini ndakubuda ndakuenda kusero nokuti imba yedu yakadai ivo vanga vari panext pillar paGogotafi apa. Sekuru vakanditi aiwa iwe usaita sei usabuda. Ndikati aizvi zvanyanya izvi ndakubuda izvi. Vakanditi usabuda. Zveshuwa handina kubuda ndakabuda ndikabva ndaenda pakotete vangu. Ndokwandakaenda ndikazodzoka nyaya yaita sei yapera. Takagara paya tagara kudaro Gogotafi vakabva vaenda kurufu kumhondoro vakashaika musukuru wavo. Gogotafi vabva kurufu mai Alice vakaudza Gogotafi kuti tamuka kuseni tichiona pagedhe penyu paine gomba. Ava semunhu adini audzwa. Ndobva vashedza ani sekuru vaibva kuchechi risati. Aiwa ndo Gogotafi ava ndo vane nyaya yacho namai Alice. Varipi? Gogotafi vakatoshaya. Ndiani panyaya kwamuri? Baba ndiani? Ineba yangu. Okay. Gogotafi imba yawo ini yangu ineba yangu. Ineba. Gogotafi vabva kurufu vakabva vaudzwa namai Alice zvikanzi tafuma pagedhe penyu tikaona paine gomba. Asi gomba iri harina kucherwa nembwa kana kuti chii. Asi kuti munhu achera gomba. Ameno mataurirana vakaita nguva iyoyo. Sekuru vari kubva uchechi ndakasara uchechi. Ndobva vashedza sekuru pagedhe Gogotafi. Zvikanzi uyai mundionerawo mashura ari panaya. Ava ndobva vaenda. Ndasvika panapa
ndikaona paine gomba. Ndaudzwa namai Alice kuti vafuma vachiona gomba, asi gomba iri harina kucherwa nembwa kana kuti asi kuti munhu akauya achichera gomba. Naye asawira moda kundiurayira ndigokuvaira. Gogo ava ndobva vati ndogokuurayai ndokuurayirai nzee. Aisi imvura here yakachera gomba. Zvikanzi aiwa mai Alice vanditi ndiani, pane munhu akauya akachera gomba pana. Ava ndobva vauya chindudza nyaya ndadzoka uchechi. Ndobva ndavati hadzisi imbwa here dzakachera gomba. Vakati handizivi. Ini ndakazvitora kuti zvinhu zvemakohwa. Nguva iyoyo handina kuzvitora serious. Uri pakauya chindudza akati mai wakatama, manzindi makachera gomba papi? Pagogotafi. Vakagogotafi vakaudzwa nani? Namai Alice. Indikati ini handingazviteedzeri zvemakohwa. Ndinovauraya gogo ava ndovaurayira dzii? Chandingaurayira gogo ava chii? Gogo ava ndakagara navo ndakatanga kugara ipapo mwana wangu aine 4 years nezvizvo ane 26 years ndichigara nagogo ava. Ende mai ava ndichitanga kugara pamba ipapo ndakapa respect yekuti munin'ina wamai vangu. Handina kana musi wandakanetsana navo kana kuita sei. Vana vangu vaitodzidziswa nagogo ava zvechisika. Mai bombera sorry musati yandikurambidza kuti mutsana ngo. Panyoda kubvunza. Ndikuzwa mukusana ngo. Chinhu chaida kuti mwangu dari kuno kuchii? Ini uroyi. Nani? Namai Alice. Chivataurira kuti makandikuma uroyi. Vatipindu. Nokuti handisati ndapedza kusvika. Makandikuma uroyi. Amai. Mazwa nyaya yataona nawo. Kwete. Maizwa ile nyaya yataona nawo. Ndainzwa nyaya. Pai makapuma uroyi mimi. Kwete ichi. Ndinoramba ipapo. Kwanza zvichitaura manje. Vakakuma isei. Zvadaro saizvozvo handitika. Ini ndakaudzwa ndikati zvinhu zvechi. Vakakuma isei. Inzwai. Gogo vakatozofa. Ndoda kuti ndisvike pandoda kuti tisvike pakazofa gogo handitika. Pakazotaurika nyaya dzacho. Vakafa. Inzwaika zvamunoda kuzamakudzirwa navo. Vamwe ngavafanike vari kukuita sevari kudimura kutaura. Asi ndoda zvobva zvinhu zvese zvamataurira dare sofa. Hatisataona pane mhosva yemunhu wamasungisa kuuya munomudare. Saka tirikuzama kuti tizame kuenda because mukataura zvakawanda ticharivara zvinhu. Mukanyatsoenda pamakakanganisirwa imimi handiti dheni zvimwe zvese zvimunoona zvezvitsanangura makuchisimbisa nyaya nekuti mukatitsanangurira zvisinei nemhosva yemunhu. Tokoti isusu gogo vakazofa handiti. Gogo vafa pakaita mashoko. Mai Alice vakaenda mwana wavo wagogo anogara Shurubi mwana wamusikana. Ndobva panga painaye. Ndobva vaenda vaikumbirako kunorara panga nemuenzi kuti anorara kupika ikoko. Ndobva vaenda nemuenzi. Saka vaenda nemuenzi uyu. Mai Alice ndobva vakatanga kutaura nyaya yavo. Zvikanzi gogo vati vafa havo asi vaingoona vakachererwa gomba pagedhi. Vachiudzani mwana wagogo uyu mwana yakauya chindiudza sokusaziva kuti ndini muridzi wenyaya. Ndikati nyaya uri kutaura hanzi nokuti inini handina kuda kuzviteerera. Ndofunga dai ndabvunzisa ndanyaya kuita sei ndanyatsokuudzwa nokuti akati gomba iri ranga singacherwe nembwa kwati asi kuti munhu aiva achera gomba. Alright, mazvinzwera mai. Ndoda ndachingoda chete kuti imi mune umbowo wenyu wokuziva nyaya yenyu kuti makaudzwa nani nemwana wavo vaitaura muri kuzvinzwera mai. Hongu ndiri kuzvinzwa asi kwete ishe ndinoramba ipapo nekuti paakauya mwana wagogo Tafi ndanga ndisiri ndega mumba achiuya nevanhu vake vanga vauya zorara kumba ndaivede mukadzi ainzi Nenzi ndiye wandanga ndinaye ndikatomubikira tii Nenzi. Muchitaurei naNenzi? Hapana zvataitombotaura mvura yaitonaya hapana chandakataura naNenzi. Saka mvura inaya hapata kuzvunira. Ndikuti kana mvura inaya hapata kuzvunira. Aiwa panotaurwa zvapo asi handina kutaura nemwana wagogo Tafi zvinhu zvakafanana neizvozvo. Mambo, ameno mambo. Zvisa kutonzwa kwavari. Imi muri kuti makaudzwa nemunhu kuti vakataura something. Mwana wagogo Tafi ndiye akatondiudza. Ndikati nyaya uri kutaura muridzi wenyaya ndiani? Ndini. Ndaifunga kuti pamwe nyaya yaita sei yakapera. Asi ivo ava vakakutaura kuti kudii ivo pachezvavo? Ivo pachezvavo havana chavakataura. Ava havana chavakataura neni asi vanongeta nyaya dzemakuhwa. Kubva pakutanga ini nyaya nautedzera chiti makuhwa. Asi pavakazoudzani mwana wagogo nokuti ndakanga tataurana nagogo. Gogo vakataura ivo kuti maidheni ndokumbirawo regerero.
ndakanga ndaudzwa namai Alice kuti ndiwe wakandicherera chi wakandicherera gomba. Ndofunga musi wacho Mensengi vanga varipo, ini ndaitofamba ndikasvika vakamira parodi. Zvandoda kuti tibatsirane nemitese nedare muno. Nekuti kana mauya kuno kudai isusu tinokurudzirwa nemutemo kuti titonge nyaya anenge anonzi matidi mayense yaya. Nekuti ndanzwa kuti ningati chakati. Kana tichiva kuno kudai tinokurudzirwa kuti titonge munhu nezvinhu zvine umbowo husere. Saka mauya nemwana here akaudzwa kuti nyama yava kugomba. Umwe wacho ari kuuya, anga ambonotsvagira mwana nzvimbo pauya. Anga ari kuchikoro asari kuuya. Umwe wacho ari kushurubi. Nekuti nhau inenge iripo amai. Tikatonga munhu tichiti akaudza nhingi ndiyaka yakazokuudza itotomubata nemhosva mudare. Tinenge tichitonga nenzira isiriyo. Asi kana kuri kuti tine munhu ari kutaura arapa ari kuti ndakaudzwa neuyu mashoko ekuti chakati achita seiye chifakazi aripo. Nekuti zvino imi tikatokutongerai kuti uyu audzwa navo kuti makamuti benzi. Uyu imi makatiudza uyu kuti benzi uyu wacho hapa. Asi uyu hamuna kumuudza kuti uri benzi. Tinenge tisina ufakazi uzere hwekuti tingati munhu iye angamire pakati pedare anyingi ane mhosva yake. Nekuti ndatokubvunzai kuti iye pachake kwamuri yakakuti chii. Ndomba mati kwandiri hana chaakataura asi akaudza somebody. Zvichireva kuti imimi pachenyu naava hamuna umbowo hwekuti vakakutukai kana kuti vane mashoko avakataura. Nekuti imimi munhu akakuudzai wacho hapa. Nekuti vakaramba izvezvi kureva kuti pachedu isusu nemi sedare hatina patinokwanisa kuwana umbowo hwese ihwohwo. Aiwa, munhu wacho zvenai mambo. Munhu anouya. Ndozvakati amai chiterera. Munhu wacho anogara ushuru. Imimi muri right. Paina mambo kudongorera hakusi kuona. Ungadotirowa dongorera pawindow chipamanikidza ziso. Wotonoza vari kwenda kaona. Ko kana zora rakavhiringidzwa nezvimwe zvaka makakangaza kuona. Tikuda munhu akakwanzi munhu witness wenyu. Baba vasiro havasi kukurasai. Tikuzisanya izvo. Vanhu vamunoita manje. Torai munhu akakuudzai moya naye pano. Right. Shama taurira ava mufakazi yedu yakanaka. Ndanzose kuti pane vari murodhi vari kuuya. Saka kuti vakaenda pasaidi vamwe vakaona. Ndo zvataurwa namambo kuti tikuda vanhu ivavo. Vakauya nyenyu iri clear. Umwe wacho ari kushurubi. Umwe wacho ari kushurubi. Boza mamunzwa ava vashaura kava. Imama yakwazwa asi makaudzwa. Saka munhu ega ava ngotaura kuti ava zvakati zvakati. Nyaya yedu ino nekuti toda kuti batsirane padare baba varipo. Tida kubatsirana. Ai vageri vanzi vani. Toda kubatsirana padare. Padare tinge chida zvinhu zvine umbowo kuti tonge munhu. Ndo zvakangofanana nezvinongoitwa matarosi. Patinoenda kumauto hatina kurasa but hatikwanisi kuti titi makanzwa nasamwani ati muchinyenyu. Then mubva matuyu akaninyaya tokubvunzai makazvinzwa imambo. Zvichireva kuti pakati penyu neuyu nedare hatina uchapupu hwekuti uyu akakudii pana mediators ane zvaakaitawo. Asi kuti munhu anazvo manje ndiye mufakazi asipo. Ndiye anopa uchapupu kudare kuti pane zvakadii zvakaitika ndii ndakazviudzwa. Hatina kurasa nyaya. Pamusoro imambo. Ini ndaida kubvunza kuti mutibvunzirewo iyeyu mana iyeyu ari apa kuti paakazouya ndikati 6 meters kubva pamudining mangu pari panext door pangu maita fyawa next door yangu ndirisakuaa zvakare achitaura achipopota ini kupopota kwakauya achiita kwandiri ndepekuti ini ndandati uyu mai uyu pane nyaya dzakawanda dzaitika mura inimo mundirimo tisu vakuru baba sorry indotange kukata vanhu bani akubatsira badzi nyaya yana kuraswa ndi baba pane nyaya yatsanangwa namai avo yandanzwa kuti kwai makabuda imimi pacho zvenyu mukaenda kwai muchinotsiura aiwa hapana nyaya yataurwa mashuro zvakatikumbira zvekudai baba dai mati witness iuye mbozitaura nyaya muda kutaura andika hazvina kushata bozi mukamudaro munhu baba munonga kupedzera tsvimbo makunguoka makuda kutolikisa information yenyu mimi yamuchazoda kuvhunza witness yauya garai manyarara moya nevanhu vavo garai manyarara moya nevanhu vavo munomudaro ichete musada kutaura avataura ava vasimusimuke mambo ini ndinokumbira wangu kubvunza ini ndoda kubvunza kuti inini ndakauya ndakapiwa samon musi wa19 December nditi
ndapiwa zano musi wa19 December mumhangari nemwana wake vakazouya kumba kwangu. Mumhangari akatanga kupopota ari pagedhi, mwana wake akapinda muyadhi mangu akatanga kupopota. Ndakarekodha nefoni zvose zvaita sei zvaitaura. Izvozvo tazvinzwa izvozvo, but tanga tiri kutsvaka panhau yemhosva pakaparika mhosva. Pakaparika mhosva ndipo patikuona kuti pari zvino sedare hapana pari. Nekuti mai ava mbaona tine nyaya iri muno. Mai ava vanoti pane mashoko akataurwa namai ava anoratidza kuti anogona kuvapfuma uroro. Asi vari kuti ivo mai ava vakaudza umwe munhu, havana kuudza ivo direct. Umwe munhu uya ndiye akazonoudza mai ava. Saka kuti avabvunza munoti kati ava imimi neava mune izvo zvamakambo exchange mashoko ekuti ndakati zvakanzi kwete ini pachangu hana zvakanditaurira. Nyaya dzakanditaurira anotaurira vanhu. So it's a hearsay. It's a hearsay. Saka zvino sedare hatikwanisi kuti tiwane munhu akadaro aine mhosva pasina vafakazi vacho ivavo vanga vakaudzwa ivavo mashoko ekuti ava vakadai. Then iye kana avakudarira kuenderera mberi nekuti pachenyu kamakadai mukuratidza kuti pachenyu hamuna mhosva dzamakaparirana. Mhosva yenyu iri kuzosvika panosvika munhu akaudzwa mashoko enyu. Aripo here. Munin'ina wacho ari kuuya, umwe wacho mukoma wacho ari kushuma. Munin'ina ari kuuya kuufakazi ihwohwo. Panyaya iyoyi. So hamaigona kupinda mudare. Mungadai mati vanhingi vedu havapo. Akaudzwa neuyu ndiani? Akaudza. Matuyu akaudza mwana wagogo kava. Mwana wagogo vanga vashaika parufa. Ndiye here ari kuuya. Ari kuuya ndiumwe wacho, iye wacho ari kushuruka. Akaudzwa zvegomba. Paiudzwa zvegomba ndeuyu pakatangira nyaya yacho. Uyu akazoudzwa kunzi gogo vadi. Aiwa, tikuri akanorara kumba kweuyu. Wamuri kuti akanotaurwa neuyu ndiani? Mwana wagogo. Mwana wagogo ari kushurugwi. Ko uyu ari kuuya manje uyu ari kwana pa. Panyaya yacho yegomba ndo paikatangira nyaya yegomba. Uyai musi wa16 nemawitnesses. Next court. Ani? Aida. Mazulu. Rimwe dara. Ndicho kudare nyatse kuronga zvizvi zvanakamweya kudare. Inongorega mutombo wari muno. Ande zvedu musi wa16 tozo